Hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe iko zvine zvimahwani chaiwo kumhuri yekwaMnangagwa, especially pane varoora vake. Pane umwe wacho ari kungunzi muroora wacho uyo anoitwa Pokelo Sisipoki. So Sisipoki apa nyaya iripo vanga vakamboenda vatinoita vacation dzavo kuItaly uko kwavanga vakanoita zibirthday ravo rakaswera richinetsa, vakarowa maoutfits vachinakirwa nelife vachinzi vari kudya mari, but pakazonga kubuda imwe information yekuti mari yacho vari kutospenda imari yenyika iri kudyiwa ikoko. Saka asi pari kunzwi pamission ravo pekuenda vachinobatanidzira vachidisguisa as if vaenda kunocelebrate birthday, vari kunzi vaigadzirira or they were paving a way for mukuru kuti azokwanisa kusvinge achiwana pekusvikira. And for sure takazoona mukuru achisvika achinoona nana mapopa mavhetken arikoko vakanotaurirana vakanoita se vakata zvavakaita uko kuzonzi mukuru vakazobvawo vakazongopiwa 15 minutes chete dzekutaura because vanganzi tine zvakawanda zvekuita kana kuti takawandirwa nezvekuita. Mashoko aingotenderera mastreets epolitics zvakanyanya. But now ndiri kuona nyaya iri panapa pari kunzi Axilia has now decided to disrupt the Slay Queen's wine launch over the weekend. She has ordered a media blackout. Village intelligence can confirm that all is not well in Mnangagwa Junior household after the picture of his Slay Queen started doing the rounds. He called her to take down the pictures and she refused. Axilia is not happy and the family has decided to dig on the source of funds. She is now suffering from depression. Ndoma streets ari kutaura nyaya yacho pari kupisa iri kubuda nekunana alinaka uko vanenge vanyatsoifambira zvakanyanya zvakasimba. Saka ndakada kuti aikaka ko mazuva zvichiri ko inini I thought kuti ana amwenewo mazuva ano ka vanenge vasina pressure zvakawanda zvinoda ngoti imi ingorudzi ngoronyaya small but manje varora vacho ngari maslay queen manje. Sometimes ukaona mwana wako atorora munhu ari paTikTok musa expect kuti munhu iye acharegedzeswa TikTok nemwana wako kana ari paInstagram kunowanika ana Poki vachirowa ma lifestyle epamusoro vachinakidza vanhu vachita sei. Saka manje pakuzonzi ayo vanhu vanotanga kucomplain kuti imari yenyika ikudyiwa iyi mari yacho azoiwana kupi yemhando yakadai so iyi. Saka ndopakunzi vakuda kuchimboona kuti imi mari idzi dziri kunyatsobva kupi, ndiani ari kunyatsomufanda zvinhu zvese, because it's not that easy kuti unodya mari kuItaly uko iwe unenge wanyatsoiwana kupi, unongoiwana pai chapu mari yekunodya kwese kukawanda kokudaro ikoko. Nemazingirinesi anenge achiitwa yekuti mbinga, mbinga lifestyle nenoise iripo paZimbabwe nekutambura nzara, nhamo, urombo, kushayikwa mapiritsi, mishonga muzvipatara, kuputika kwemarodzi, kuita seiko zvakawanda zviri kungonyatsoitika kuti vanhu makambani akutorina kuti vanhu vari kushanda. Saka panonzi ikambani ipi iri kunyatsokupa mari yakawanda kudaro muri kunyatsoita nezveimi zvekuti munganyatsonongedzerwa nzi muri kuita zvakadai so. Papa vanongoti handimuda nemwana wangu. Saka ndo parutaunzi takuda kuchimboongora because nyaya yacho panonzi vanga vaorder kuti ngazvidelitwe zvimapicture zvese zviri pasocial media. Even vakatry kudelita zvavo, it's too late because vanhu vadownloada kudhara, vanhu vanga vatora zvinhu zvese vakati social media yese yakutoridza kuti iyowe vari kudya mari yenyika, vari kunakirwa nemari yenyika. Saka vanenge vakusvika kunyara manje kuti makuzoti kuspenda but makawanda aispendeke manje mari yacho ndo amene zvazvingori so. Unoida kuti akatoningina haungaudze Slay Queen kuti usaise kana status iwo chingopinda naro chero. Unoona nayo zvototi kana tuma Slay Queen twepondo tonzaranza ukachingopinda nako munandosi mungava kana muchinchi zvese McDonald's chero KFC chaiyo chero pawapinda kakada tombostora guys mandona tuma small twacho what more aita zvinhu zvombe zvakadai so, what more aenda kunonakirwa newine to this extent, what more aenda kuno ita these birthdays hombe rakadai so rinoshoka nyika to this extent. What do you expect? Hapana kana zvinhu zvokuti mungatoita imwe yekutoti inganingina because panenge patotanga kutopisa. Saka hapana kwazvinozomboperera zvekudaro kunze kwekungosvika pakungoti uri kudya mari yenyika but inasi kudya mari yenyika ndikushanda kunzi toda kuona kuti mari yacho uri kuishanda kupi, zvakutotanga kutonetsa amwene nemuroora mahwani. A lot of people were saying kuti mahomes ava varipo avaka vane chimwe chimonya chavanacho chavanoshandisa but chisingafe chakaonekwa navanhu vazhinji. Kuti even in Zimbabwe majournalists mazhinji vanotosvika kutoripota nyaya anything about mahomes ivava zvepafair chero vakatonzi vabhaiza vaita vanhu vakawanda vanotywa kuzvitaura. I still remember pachinzanzi vanenge vaita madhiri ekuromo echinchi vari kuzodai umwe akangoda kuzvitaura ka1 takazoona adelete takati hokoyo vanenge vasvikirwa nevakomana
because munhu wekuzikana kuti she is a no nonsense mother avatolerate zvimwe zvinhu zvekuti ningina even now takatarisa vanhu vakawanda izveso vamwe vari kunzi vari kuda kutongopa nziwo saka imimi muri kusiya baba vachitukwa I always see vanhu vakawanda vanoenda kwekwe usvika kwe unoona kwanga nepicture namomza unziwo saka musiya baba vachitukwa makanyarara ndipo unozoona na Daniel Gagu nanani vakutanga kusumuka we are the likes of kazembe kungotariswa nefacebook saka musiya baba vachitukwa makanyarara aiwa vachatukwe futi saka Inzwai kamunhu wese achadai so ana minister of state security vave munzi saka imimi mukusiya vanhu vachingotaura zvavanoda pamusoro pababa vanhu because mazuva ano vanhu vachatukeka vanhu vakutonyazotora mafacts chacho kuti aiwa but apa pakadai mari yatambiswa izvi apa pabhaizika ndo pakabuda kuti aiwa vanhu vese vari kubudisa vachitaura hatred vari yet on digital platforms tinombodhila nawo munhu wese ari kutaura zvekuvenga chete its like aiwa kazoti munhu aitaura zvekuvenga you end up matosvika to the extent yekuti muda kungonzwa munhu achingotaura nezvemunhu achingoimbira munhu chete achimupraisa and of which vanhu vakasiyana haukwanise kuudza munhu ari kuswera ari mustreet achitsva nezuva kuti nhasi ndoda kuti uye uchipraisa kuti akanaka munhu iye munhu aswera ari mustreet achitsva nezuva achimhanyiswa nekanzuro achimhanyiswa nechii anotaura kuti ndikumbosafire chiko haukwanise kuudza munhu iwo alright ngatimbomira varipo pane izvezvo haukwanise kuudza munhu akanyatsorohwa neinflation mari yake ikaita mazuda iri mubhengi pagore ra2008 paipe pairohwa inflation 2007-2008 paipe mari yanzonzi pabuda mari yakadai so pabuda mari yatsumba pabuda mari yagono pabuda mari mazimdora mabhiera cheke womuudza kuti nhasi chibuda uchitaura kuti mugaba anga ari munhu akanaka ZANU-PF yakanaka. You can't do that. Akuterere anokona kuti wakupenga. So this is the situation iripo iko zvinezvi. Because these guys chava sustaina kuti zvinhu zvingosinaisa nyewo makisa stereke nyaya kuti vakangoti tigatimbosiya ma-US aripo and now vakuda kutraya kutora nyika vaidzosera ku 2008 because kunzwa vachiti toda kutraya kuita dollarization tobva totochinja tototisa mari yedu yemunomu totodididi and vanhu vakawanda akabva vatanga kuti toda kutondotora mari dzedu dziri kumabhengi because zvinhu zvaiko zviri kutyisa. Andozona inonzwa kuti zigiri stable kana riri stable ngaribatike pese pese ka wotobuda uchienda unotenga fuel yako pagaraji unodii pose kana muri kuti haikwanisi kutenga fuel haikwanisi kutora passport moti inoita stable pakuita sei pacho ndo panenge pakunetsa pakuda kuzikanwa ipapo. Saka all those things ndo pari kuzonzi imimi mungabude muchitaura zvinhu zvakadaro izvozvo nemuchemberi waya manje and aribva abatanidzira pose vanobva kuti but iwe Trump zodaiso kako uyu handiti islay queen remwana wako hero ari kunakirwa kani mari uyu anyanyasoshanda kupi because kuna vanhu vanonyatsoziva kuti uyu business rake nderakati but rikwanisi kuafforda kufanda this kind of lifestyle. Ndo panobva patanga futi imwe nyaya wonzwa kunzi saka delete mapicture uchitukisa nevanhu pakuti delete mapicture uchitukisa nevanhu manje but iyo ndakatoposta ndotonzi ndikuda kuudzirwa zvekuita nemi kana mwana unyazi ngadide ngaandisiyeka kwacho ngaaiteka zvelife yake ngaatsvage vamwe velevel rake akwalaka because sometimes politics is a dirty game and society ungegeza iwo chisingagoni kugeza kwacho. Anyway, without wasting much of your time muri Zimbabwe nditongogara nako ndigirikina because vanenzewo dzekunzwa vanzwa ndingazoramba chiwanza zvokutaura but this is the situation iri kuitika uya kunzi ngadelete mapictures pasocial media akabuda achijika mari achinakirwa nelife. So ndisandabva panapa ndoda kungozivisa vanhu kune vanhu vari muSouth Africa vandoregistera macompany nekuvhurwa maFNB business account bata education research Owen ane number dzendakusere pascreen ndiye one munhu wacho ari kugona kuitira vanhu zvinhu izvozvo vasina mawork permit une passport yako chete wakangopinda nayo munyika zvinoitika ende zvinoitwa naOwen. Number ndo dzendaisa pascreen rowai mascreenshot torai number mutaure naye anokuitirai.